Isisu varume vatigara madunduru ava havana tsitsi, vanoramba vachirowa chirowa usina kana zino, uchada kubvisa nehwasha hwacho hwasara hwokuti ugogonawo kumunyungira nyama yakagaiwa iya. Havana tsitsi. Kulian TV atibatike zvechobu Karanga kana kuti pachishona tine tsumo inoti mugoti unopuwa nyerere. MaZimbabweni tsumo iyoyo haiko kuhurumende yedu iri kutitonga. Zvamunogara makanyarara muchifungidzira kuti mugoti uchapuwa nyerere, muchiti kana mukanzi ngatiite ichi nechichi munonyarara. KuZANU-PF hurumende yeko haina mugoti unopuwa akanyarara. Tinotozhamba zvokurevesa zviya kuti mugoti ugouya. Ndaverenga nyaya pano yanga ichindiudza kuti kwakaitwa musangano nezuro wokuti vanhu vawedzererwe fuel, mari yayo percentage yefuel kuti kugotengwa mishonga yokurapa vanhu muno munyika muno. Makambozviona here imi panyika panapa? Makambozviona imimi? Inini I understand kuti patinotenga shuga pane percentage inobatwa inoenda kumishonga. Patinotenga ma-airtime, I heard, handina kuita zvokunzwa namakuhwa, izvi ndakanzwa vachona vanoshanda vekuma networks uku vachitaura izvozvo kuti pane percentage inobatwa yavanotorerwa kuti mari yacho iyoyo iende kumishonga. Nhasi kwawedzerwa futi zvimwe zvokuti kutorwezve mari kuvanhu vanotenga fuel kuZimbabwe kuti kubatwe 4% inoenda kunorapa vanhu kuti vanhu vagogona kuwana mishonga. Ko imwe mari iri kuenda kupi? Yese yatanga tagara tichibvisa iyi iri kuindepi? MaZimbabweans, maCitizens, mugoti kuZANU-PF haupuwa nyerere. Manyararire enyu aya muchafa senhunzi. Manyararire edu aya kuchapera kufiwa nenyaya yemishonga iri kushayikwa iyi. Hakuna mishonga. I heard someone achindiudza last week apo kuti waenda kuchipatara, manesi akasvika akamuudza kuti hapana ma-ARV, akapera. But achangobvapo, she was surprised kuti asvika kumba kune wakazouya achimutaura kuti iye wawana, but zvaaita ndezvokuti wapa manesi something kuti vamupe mushonga iwoyo. Meaning to say, ma-ARV achatengeswa, akutotengeswa in fact. Mazvinzwa here kuti the same guy anga ari kuita basa rokutora ma-companies e-government, ndiye the same guy again apiwa tender yokunge company yake ichitora mishonga hanzi kuBelarusi uko, Belarus, kuti ange achizotenga mishonga ikoko, hurumende yozotenga kwaari. Ndakambozvitaura izvi kuti zvigananda zvinomirira president vakanyarara, havana kutaura nenyaya yema-ARV, vachiitira kuti vatsvage someone wavanopa tenda izvi vanhu vatenge mishonga ichidhura, vatenge mishonga kumunhu, asi hurumende iripo. Muri kuzviona kuti tiri kunyarara zvokunyarara zvedu zvokunyarara izvi, tichinyarara. Hazvina ZANU-PF mukati kana taakuda kupinda panyaya iyi, hazvina CC mukati, hazvina MDC mukati, hazvina whoever ane pati yake. This is a concern of all the people of Zimbabwe to come together, tichimacha mumatowns umu, tichitarira kuti tinoda kuti health yedu itarisiswe, iongororwe kuti tiri kurarama zvine chokuita here neupenyu hwevanhu. Muchafiwa muZimbabwe because vanhu vachaskipa ma-ARV avo, vopera kufa nokuti vanenge vajamba mapiritsi kuamwa. Muchafiwa, vanga vasinayo AIDS nevana vezvikoro vachatanga kuita because vanga vachitomboprotectwa nemakondomu. So far tisaitambohudzwa kuti kambani yaimboibika makondomu muno munyika medu muya ichazoramba ichadzorerwa here kuti yabike. Vanhu vane tsitsi vakapera kubviswa munyika muya, vakanga vaine tsitsi vana masiwa,
vaitombovakira vanhu marodzi, vana Mutumwa Mawere vakadzingwa nana iyeyu ari kutaura iko zvino wakutanga kuda kutaura kuti unoda kudzoka kuzogara futi pachigaro. Uyu wakadzinga vana Mutumwa Mawere, vana Kasukuwere ndio kanga vaine zvinonetsa zvokuti izvozvo vanenge vaida kusapota bato vasingadi kusapota nyika. They were doing that kuti vatore mayouth, voti tiri kuempower mayouth, vachitora mabuildings evanhu munana Kwekwe muya vachiapa kumayouth, so that mayouth anova impressed, vobva vatanga kurova vanhu vanoramba kuti pamberi neZANU-PF vachikambena izvozvo during the Morgan Tsvangirai regime yakanga achiita revolution, achiita because he was so strong, he was very powerful. Saka vaida kuti vatenge vanhu in such a way. Haagoni kuzviramba Kasukuwere, ngazvibvume izvozvo. Unozviziva kuti wakasiya uraya nyika, wakauraya, haagoni kuramba, haagoni futi kuti atenge kuda kukambena kuti anoda kudzokera futi kuuya kuti azotitonga. Tenge tongoramba tichitongwa nevanhu vasina tsitsi. Muri kuzviona kaizvi kuti kana taramba takadai, tikaramba tisingaendi mustreet kundotaura zvichemo zvedu, hatidi munhu unobata demo, hatidi munhu unobata danda, hatidi munhu unobata kana stiki, kana stiki yemechisi chaiyo, hatidi vanhu vanenge vainawo. Tinoda vanhu vanofamba vakasumudza maplacards, tionekwe. America tiiudze kuti ona kaiwe, vana Jonga kandimireko, taurai muriko ikokoko, muri vana veZimbabwe imi, tisirei mashoko edu yakuti imi makaramba kuti chisapota, imi muri manga muri vana baba vedu vane tsitsi. Tamavoko evanhu vasina tsitsi, tichapera kufa isu. Mweya yenyu inganzwa here kusununguka kana taakupera kufa nokuti isa hatina vana baba vane tsitsi. Hapana ari nyaya iyoyo vakanyarara vakati zi zvinhu zvinenge zvichingoenda musango. That is, if it means to be colonized neAmerica, ngaiuye iticolonize, ititonge. Yagara ndiye iri kutitonga nokuti tiri kushandisa mari yayo, ende apa ndiye ichitisapota, ichibhadhara manesi, ichitsvarisa zvinhu maeffects anenge aitika munyika. Kana ukaita madisaster akaita akaita kuchimanimani, vaipindira vachitipa mari, vakaskata zvese izvozvo. Asiko zvino hatisina vanhu vane tsitsi. Acho mapiritsi akasiyiwa neAmerica iwayo akutengeswa. Taakutenga kutengesa. ZANU-PF ine unhu hwokutengesa zvinhu zvaisina kushandira, zvayangotora kumahara yoya yotitengesai. Vakatitengesera nemamaski chaiwo vaitengesa. Maski yaitengeswa muno muZimbabwe, the only country yaitengesa mamaski. Vamwe vese vaipa mahara. Pazvikoro mwana waitosungirwa kunzi uinde wabhadhara mari yemaski. Mwana haafaniki kuenda asina maski. Tichitenga mamaski, asi mamaski akanga auya from all angles, kubva kunana China nokubva kuUnited Nations. Saka mapiritsi akutengeswa, toramba takanyarara. Haisi nyaya yekuti tiri kuindira kunoitazve izvi zverevolution, ngatimbotsvetai pasi, tisiye pasi, tisiye zvakadaro, tozoti tapedza nyaya iyi yadavirwa, ndo patinozotanga kupinda kudzokera kurevolution. Pari now, pari zvineiko zvinezvi vari kutaura vana Comrade Saruwaka, chimbomirai preaching gospel yokuti muparidze muchiti toda kuitira kuti vamunangarwa vabve pachigaro. Nyaya iri panapa iri as urgent as yesterday, inofanira kuadreswa nyaya iyoyo yokuti tinzwe kuti zvii zviri kurongwa pamusana pehealth yevanhu. Health yedu haina chakaigarira, chakaigama kuti tiraramisa vanhu. Zvipatara zvina kutanga nhasi kuti zvigoraramisa vanhu vanenge vachirwara. Vanhu vakanga vachirwara, ukaona Jesus opamenzaniso weGood Samaritan, wakanga aitoziva kuti kuchipatara ndo kunoraramira vanhu. But kuno isisu varume vatigara madunduru ava havana tsitsi, vanoramba vachirova. Chero usina kana zino uchada kubvisa nehwasha hwacho hwasara hwokuti ugogonawo kumunyungira nyama yakagaiwa iya. Havana tsitsi. Haisi nyaya yokunyarara yevaSaruwaka. Nyaya ngaiinde mberi iri yomusi wa8, isava nyaya kubva musi wa8 makati kumberi uko kuchaendwa kuZimbabwe. Ngaisava nyaya yerevolution, ngaive nyaya yehealth. Munhu wese ainde mustreet achiindira health yedu yapakaipa. Hapana ari kuadresa. Hakuna uchagadzira makondo, meaning to say kune vana vakawanda vachabata zvirwere iko zvinezvi. Pamberi patiri kuenda makondo anenge apera. Hakuna unoti unzira maARV, kune kuti vanobata
vakabatwa nacho vanenge vachifa, vakabatwa nacho kare vanenge vachifa. Havana tsitsi nesu varume ava. Ngavatiudze kuti vari kufungei, kwete kutiudza zvekuti vanoda kuwedzera mutengo wefuel, vabate percentage pafuel. Mari vanayo. Izvozvi ndizuro unoyu kuchinzwa kuti uyu zvejapureza wakapiwa zvemwe mari naChivhayo. Mari yacho iyo vana Chivhayo wakaita sei? Uri madzibaba orudzi iwewo, usina tsitsi nevanhu. Unombotungamirira kuchechi kwacho, unombotaura uchiti chii iwe Chivhayo iwe? Unoti chii kuchechi uku usingagoni kuti unzwe tsitsi nevanhu? Kunoparidzwa kwaparidzwazve nyaya yekuti muzvipatara hamuna mushonga. Mwoyo wako wakaoma ukadaro sei usingambogoni kuti uti nini? Mari iri kudiwa wainzwa kuti mari shoma shoma sei pamari dzaunopa vanhu. Imari yaunopa munhu 1 iyoyo. Uchitengera baba namai motikari dzinodhura dzema 80 something thousand 100, wobva ipapo wovapa nemari dzefuel dzacho ma 20,000 almost 400,000 yaunenge wabvisa uchipa munhu 1. But the whole nation iri kuchemera only 300 something kuti muzvipatara muwe nemishonga. You can't think of it. Wakaenda kuchikoro here kana kuti wakazvarwa nevanhu vapenyu here kana kuti vaiva vapenyu kana kuti wakadonha mudenga, wakabuda nomumvura munjuzu? Hauna mweya wetsitsi nevanhu sei usingagoni kufungira vanhu kuti vaite zvakadai? Kana taramba takanyarara, it's up to you. Iwe iti ndezve revolution wogara mumba mako. But vachiwenga muparidzi vakati zvinobata tese varume, tese kubva kumasoja kusvika kunani, hazviketi. Saka tinogonyararirei? Why are we keeping quiet? Nyaya yakadai ichiparadza vanhu. Inoparadza the whole nation. Kusara musina vanhu munomu. Hatigoni kusacrifice kuna Satani nenyaya yakangochipa yakadai. Kana kuri kunzi tinodzokera mumaoko eAmerica, iti iyo kana tizadaro huyai mutitonge, ngaiuye tinoivhotera, because nyika yacho inombogara yabva mumaoko evachena. Chakabva badzi iganda, chakabva ifesi, but mitemo yese yaisenzeswa naSmith ndio yavakangotora vakagadzika mupoto mavo, ndobva vachitenga kubika iyo vachisenzesa iyo. Saka hasi kutonga sei? Kana murume wakamhanya achinzi ukamhanya rekodhi yako ye100 meters waita 9.4 seconds, ndiwewo ucharamba uchirya mari yerekodhi iyoyo. Chero mukamhanya 100 years kuchiita manumber 1, kana musina kubreka rekodhi iyoyo, ndiye anenge achingova muridzi we100 meters the world. Mitemo kana isina kuchinja yaikanga ichishandiswa naSmith, kwakanga kuchirumiswa vanhu nembwa, kwakanga kuchiurawa vanhu, maurayira vanhu ngoda, kwakanga kuchiitiswa vanhu zvese, vanhu vachiitiswa isiyo, vanhu vachipiwa chiyangira chainzi chiyangira kana vasingachizivi, vakanga usingazorori pabasa. Nhasi ndo chinongopiwa vana vo muno muZimbabwe namaChina, vochitora chiyangira chavo bva vapa munhu bhara risina makumbo rausingazorori kusvika wachaisa. Saka yakabva mumaoko aSmith papi, inongovamo. Hapana chakabva, hapana chakapera, hapana chisipo. Ngauye America ati tinomuvhotera.